Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane 27 years. Ndakaroorwa pachipare. Mukomanashi, inini ndiri kuda kureurura kuti ndinobata-bata kana kuti ndingangonzi ndiri munhu uya anobuda usiku. Ndakapedza vana vaamai guru vangu ndichiuraya zvekuti ndainge ndichida kuti ivo vange vachizodzingwa nemurume nekuda kwangu. Mukomanashi, uroyi uyu wakatanga pandainge ndichiri musikana. Ndaiva nevamwe amai guru vangu vainge vachindifarira, vaindifarira zvisingaiti. Amai guru vangu ivavo mukoma vainge vakanakisisa ende vaiva neganda ravo rimwe rainge rakanakisisa zvekuti vanhu vazhinji ndichikura vaigara vachingoshamisika kuti ko ivo amai guru vainge vakazoroorwa sei nemukoma wababa vangu, because amai guru vainge vakanaka, but bamukuru vainge vatongoriwo rombe. Wainyatsokuona kuti apa chaipo chaipo plani apatomborina. Amai guru vangu nabamukuru vainge vachingogara mu2 rooms dzavo idzodzo nevana vavo vatatu. Izvi zvainge zvichindibohwa because ivo amai guru vaingoti kana iri nguva iya yemaholidays vaitosarudza kuti vange vachiuya kuzonditora kumusha. Ndaingoti kana uri musi uya wekuti tinenge tavhara chikoro, ndaibva ndatanga kuboekana because ndaitoziva kuti amai guru vanenge vatori mubhazi chete. Ameno kuti ivo amai guru vainge vachizviziva sei kuti nhasi tinenge tichivhara. But dzimwe nguva ndaikwanisa kuzoti paya ndichitobva kuchikoro, tose taitosvikerana pamba inini naamai guru, inini ndichibva kuchikoro, ivo amai guru vanenge vachiti vabvawo mukutoburuka bhazi iro rinenge richibva kuHarare. Ende kazhinji kacho zvavaiita vaingoti kana vakangorara 1 day vobva vatoti ndava kutodzokera inini. Ende mukunodzokera vaibva vati vari kuda kudzokera neni. Vabereki vangu vainge vasingamborambi kuti amai guru vange vachidzokera neni kuHarare. The reason why ndainge ndisingafariri kuuya kuHarare kumaholidays inhau yekuti uko kwainge kuchigara amai guru munharaunda imomo mavainge vachigara, taizoti paya kana tava kutanga kutamba paya, vana vazhinji vatinenge tichitamba navo vaibva vazotanga kundiseka vachiti uyu anobva kumarootsers, haana kana chaanoziva. Saka zvinhu izvi mukoma zvekuti ndainge ndichibhuliwa zvainge zvichindirwadza. Nanhasi zvinhu izvi mukoma ndinoti kana ndikangozvifunga mwoyo wangu unobva waomarara because pane vamwe vandakasunga. Nanhasi uno mukoma ndakatosunga chiraramo chavo, avo vainge vachindiita bullying yavo iyoyo pandainge ndiri kumaholidays kumba kwaamai guru. Pane vamwe vasikana navo vatova vanhukadzi vatori nemisha yavo vatainge tichitamba navo. Umwe wacho ndiye aiwanzokundirova, then umwe wacho aindiseka achiti munhu anobva kumarootsers. Then zvavaiita ndezvekuti vaikwanisa kungondibatisa foni vobva vati shandisa foni iyi. Iniwo semunhu wekuti kwatainge tichibvawo pamba painge pasina foni, hapana kana chandainge ndichimboziva about phone. Saka vaiti kana vakaona kuti ndinenge ndatadza kushandisa foni iyoyo vaibva vatanga kundiseka vachiti akazara chiutsi chekumusha mumaziso make, foni angagoizivira kupi. Zvinhu izvi zvainge zvichindibata-bata, asi panguva yacho painge pasina zvekuzviita. Mushure mekunge ivo amai guru vazondidudzira kuti ndo chipo chavainge vachida kuti vange vachizondisiyira, ivo handizivi kuti vanotaura chokwadi here kana kuti vainge vachingondinyepera zvavo. Vakati chipo ichi hanzi chakagara chingorimo mumusha medu, mumhuri medu, asi chipo ichi chainge chava nemakore nemakore chichishaya kuti chingagara panani uye zvekare chingashandidzana nani. Asi ivo vakabva vazosarudza kuti inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga kushandisa chipo ichocho. Zvekare vakabva vazotondirakidza uyo munhu wandinofanira kuti ndinge ndichizomusiyira chipo ichocho. Mwana uyu wavakandirakidza kuti
iniwo mukuzonochembera kwangu ndinofanira kuti ndinge ndichizomusiyira chipo ichocho, mwana wevamwe mukoma wedu isusu, mwana musikana. Pari zvino musikana uyu ava nearound 10 years. Ndine nguva dzekuti ndinogara ndichingomushanyira usiku ndichizamawo kuti ndinge ndichimudzidzisawo achiri mudiki, nekuti kuzotanga kudzidzira kushandisa chipo ichi kana wakura unokwanisa kuzokuvadzisa vanhu vazhinji sezvandakazoita inini, nenhau yekuti chipo ichi pandakazochipiwa ndainge ndava kungofungidzira kuti wose wandinenge ndanetsana naye ndinofanira kuti ndinge ndichizomuisa muvhu, asi hazvireve kuti kana uine chipo ichi unofanira kuti wose waunenge wanetsana naye wobva wamuisa muvhu. Ndokusaka ndakasarudza kuti mwana uyu wamukoma ndinofanira kuti nditange kumudzidzisa achiri mudiki kudai, kuti mukunokura kwake hazvireve kuti kana akafamba munzira kana akatukwa nemunhu anenge amutuka zvinoreva kuti munhu iyeye anofanira kuti ange achizofa. Chitoriwo chipo chaunofanira kushandisa, chinokwanisa kutokubatsirawo pano nepapo, like mabatsiriro achinondiita inini, mamwe acho andisingakwanisi kutaura. Masungiro andakaita vasikana avo vainge vachindibhula pose pandainge ndichiwiswa kumaholidays naamai guru kuHarare. Umwe wacho mukoma ndakamusunga kuti iye anofanira kuva munhu wekuti anenge achingoita nhumbu dzichingobva. Umwe wacho ndakamusunga kuti kana akawanikwa anofanira kuti ange achisemewa nemurume, kuhurirwa nemurume. Then umwe wacho ndakabva ndaita kuti ange achisungirwa nechiraramo, kunyange akaroorwa nemupfumi akapfuma sei, but mupfumi iyeye anofanira kudzoka kuita murombo nekuda kwekuti anenge akaroora uyu mukadzi uyu wandakasunga panguva iyoyo yandakatanga kupiwa zvipo izvozvo. Zvakaizoitika mukoma ndezvekuzoti ndakabva ndazotanga kurota amai guru pandainge ndati yarukei. Vaiti zviya kana vauya neni kumba kwavo ndaibva ndatanga kuvarota, but ndichivarota ndainge ndichifamba navo musango. Ndichifamba navo musango amai guru vainge vachindirakidza mhuka, but hope idzodzo mukoma pose pandairota hope idzodzo dzainge dzingori hope dzainge dzichingotyisa chete, hope dziya dzaunorota kana uchibatwa nemadzikirira. But ivo vainge vachindidzidzisa kuti dzikirira rinoitwa sei, unokonzeresa dzikirira sei. Zvekare vainge vachindidzidzisa kuti kana ndikarota hope dzinenge dzichityisa handaifanira kudzitya, asi ndaifanira kuita one nehope idzodzo dzandinenge ndichirota kunyange dzichityisa. Kune umwe munhu I think kuti zvinonetsa kurondedzera kuti unge uchiva one nehope dzinotyisa zvinorevei, asi nekuzofamba kwenguva kuhope ikoko ndakazokwanisa kuita chinhu one nehope idzodzo dzandainge ndichirota. Ivo amai guru vainge vachindiratidza mhuka dzakaita semapere nedzimwe nyoka, dzimwe dzinenge dziine misoro miviri, dzimwe dzinenge dziine misoro mitatu, but iri nyoka one. Nyoka dzose idzi vainge vachindirakidza kuti iyi inoshanda chakati, bere iri rinoshanda chakati, kana uchida kupinda pakati unopinda wakadai wakadai wakadai. Tiri kuhope ikoko vainge vachindidzidzisa kuti kana uchida kupinda mubako unopinda wakadai wakadai wakadai. Mukati mebako iroro munenge muine shumba yekuti kana ndikatadza kupinda zvakanaka mubako imomo, shumba iyoyo inobva yatondibvarura bvarura yobva yandiuraya. Asi zvose izvi zvainge zvichiitika kuhope kwangu. Nekufambawo kwenguva ndakakwanisa kuzonzwisisa kuti bako iro randainge ndichiroteswa kuhope naamai guru vangu vasati vandidudzira kuti ndo chipo chavainge vachida kundipa ichocho. Bako wainge uri mucherechedzo weimba iyo yandinenge ndichida kuzopinda. Munenge muine munhu uyo anenge anditadzira kana kuti munhu anenge akaiswa palist, uyo anenge achifanira kuti ange achizokuvadziwa. Saka shumba iya yainge iri mubako iya yaiti kana ndikasatevedzera muko uyo wandainge ndichidzidziswa naamai guru vangu nemazvo, iyo zvayaizoita ndezvekuti yaindiregedza ndichipinda mubako imomo,
asi ndaizoti kana ndava mubako imomo yaibva yazotanga kundibvarura. Ndaiti kana ndapinda mubako imomo ndisina kutevedzera nemazvo, shumba iya yaibva yauya yobva yatanga kundibvarura. Kuti ndinge ndichitiza ndaisakwanisa because padhoo panenge pava kuita sekunge panenge paiswa rimwe zidombo zihombe. Pavakazondidudzira hope dzose idzi, ivo vainge vachiti shumba iyi wainge uri mucherechedzo wekuti muimba imwe neimwe iyo yandinenge ndichida kupinda munenge muine zvemo zvinenge zvakachengetedza vanhu vanenge vari mumba imomo mandinenge ndichida kupinda. Saka ndaifanira kutevedzera muko wacho uyo wandainge ndichidzidziswa navo kuitira kuti shumba iyi isakwanisa kuziva kuti mumba imomo munenge muine vanhu avo vandinenge ndichida kukuvadza, kudyisa kana kuita izvo zvandinenge ndichida kuita, iyo isazviziva kuti mune muvengi anenge apinda mumba imomo. Ivo vakabva vanditi kudzungaira kwose kwandainge ndichiita ndirimo mubako imomo, zvinhu izvozvo ndo zvinoitika paya kana zvichinzi munhu anenge aedzerwa. Pane zvaanenge atadza kuita zvinozokonzeresa kuti iye ange achizoedzerwa. Mukunokura mukomanashi ndakabva ndazotanga kudanana neumwe murume uyu akabva azondiudza kuti iye ainge asina mukadzi, akangondiudza kuti ane vana but ainge akanetsana nemudzimai wake ndokubva angosiya musha akaenda. Zvose izvozvo ndikabva ndazvigamuchira. Murume iyeye ndainge ndamuda mukoma, noti zvekutamba but ndaitonzwa kuti munhu uyu ndinomudisisa but ainge achindinyepera. Musi wandakazofind out kuti munhu uyu ainge andinyepera, ndakabva ndamuregerera semunhu wandainge ndichida, but ndikabva ndaona kuti zviri nani kuti inini naye tinge tichirambana because ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizopindawo pabarika because ndaiziva kuti barika harinakidzi. Saka zvakazoitika ndezvekuti inini nemurume uyu takatorambana mune zvakanaka, but iye aingogara achingondiudza kuti ainge achindida. Ndikamuudza kuti no, inini I want to move on with my life. Zvadaro mukoma ndakazongokaruka one day ndava kufonerwa, ndakatukwa ndakashaudwa mukoma nemukadzi wake murume uyu. Ndikabva ndazama kumuudza kuti no, murume wako hongu ndakadanana naye, asi pandakadanana naye ndainge ndisingazvizivi kuti murume uyu wandiri kudanana naye munhu atori nemhuri yake. And from the day randakazviziva kuti munhu uyu wandiri kudanana naye munhu ane mhuri yake, ndakabva ndangosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichisiyana naye. I am really sorry nekuti ndakadanana nemurume wenyu inini ndisingazvizivi kuti ndiri kudanana nemurume wemunhu, but amai ivavo vakandishaudha. Ende kundishaudha kwavakandiita mukoma, hasha dzangu dzakabva dzawedzerwa. Semunhu wekuti ndainge ndichangotanga kungodzidziswawo mabasa awa ndisati ndakwanisa kudzorawo mwoyo wangu, ndakabva ndabhoyekana ndikatanga kuvashanyira amai ivavo. Ndainge ndichivashanyira usiku. Mukunovashanyira mukoma ndainge ndichisangana navo pabonde amai guru vangu ava. Ende ndichisangana navo pabonde zvakabva zvazokonzeresa kuti ivo vazotanga kusemewa nemurume wavo. Murume wavo akabva azodzoka kwandiri achitanga kukomplaina achindiudza kuti ainge ava kusakwanisa kugarisana mune zvakanaka nemudzimai wake sezvo vainge vava kusakwanisa kusangana pabonde because iye ainge ava kuti kana akangoda kungosangana nemukadzi wake mukuru pabonde nhengo yake yobva yatadza kushanda. Ndakabva ndabvuma kuti tinge tichidzokerana because mwoyo wangu wainge waoma sedombo. Mukadzi uyu ndainge ndafunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimugadzirisa mukoma. Then kubva ipapo ndakabva ndazotizira murume uyu, iye akabva azonditsvakira kumwe kwekuti ndinge ndichienda kunogara. Tikabva taita sekudaro mukoma. Asi zvakazoitika ndezvekuti mukadzi uyu panyama ainge ava kuda kuzama kuti ange achirwidzana neni because akabva azotreka apo pandainge ndichigara, ndokubva auya aine shamwari dzake vakapopota vakaita zvavanoda, vakandirova vakaita sei. Lucky enough murume ainge ari padhuze. Paakanzwa kuti kumba uko kwainge kusisina kumira zvakanaka, akabva amhanya achibva uko kwaainge achimwira doro, ndokubva adzoka kumba akabva andinunura.
but vakadzi ivavo vaitova nemwoyo wainge usina kumira zvakanaka. Vanhu vaya vakati vaenda, ndakabva ndanokora tsoka ende handina kana kumboita basa nazvo kuti tsoka dzandakanokora dzainge dziri tsoka dzani. Pandakanokora ivhu riya mukoma, usiku hwacho mukoma pane mimwe mishonga yandainge ndakadzidziswa kuti mushure mekunge wanokora tsoka dzemunhu unofanira kuti unge uchikanga ivhu iroro uchizanganisa nemimwe mishonga. Ndikabva ndazoita sekudaro. Patsoka idzo dzandakanokora mukoma ndinofungidzira kuti ndakanokora tsoka dzevana vake, because vana vake mukadzi uyu vakazotanga kupera one by one mukoma. Zvose izvi mukoma ndakazviita because ndainge ndazviudza kuti now tava pacompetition manje, plus ainge akauya pamba pangu akandikutsanira nevamwe vakadzi avo vaainge ainavo. Saka ndakabva ndazviudza kuti handiti iwewe wawanawo vanhu vanokwanisa kukubatsira kuti munge muchindirova, manje neniwo ndichatsvakawo zvinhu zvekuti zvichandibatsira kuti ndinge ndichizokushungurudza kweupenyu hwako hwese. Amai guru vangu ava handisati ndavasunungura. Mukoma, kana ndikada kutanga kukuudzai vanhu vandakakuvadza muupenyu hwangu, especially amai guru vangu pavainge vachiri vapenyu, kana mwedzi wose unopera ndichingotaura nyaya yangu. Asi pari zvino mukoma ndava kuda kudzikama, iko zvino ndaneta. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichifambawo mumaprofita, asi kwandakafamba kwacho ndakangoona kuti panapa inhema dzandiri kuudzwa dzega dzega, ndikabva ndangosiyana nazvo. Hai vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi vedu avo vanga vachireurura. Kana kuri kunziwo unofambawo usiku, please uyaiwo nemaconfessions enyu, tikuda kumbonzwawo nyaya dzenyu. Zvekare sisi, kunyange nyaya dzenyu dzakawanda sei, aiwa uyai nadzo, nguva tinayo. Tikuda kunyazonzwa kuti zvinhu izvi mainge muchizvifambisa sei. Vedare, ndo meseji yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.